Madokachere mabuja tauya nadzo nhau kwache, tauya nadzo zuwa ruchisere mumwedzi uno hwakukadzi. Kwaburika ipapa kuti Job Sikara asungiwapo kare nemapurisa, asungiwa ariye pabodzi pono wamwe 30 wari kunzvimboyo Nyanga. Kwaye wagonziyo wari kuita musangano waribe kunyepa mapurisa kuti wano musangano kuno ndizvo wasungiwa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tikutofara kuti magweta anoita kodzero dzevanhu wabva watoita kubhururuka chaiko kuenda ikweyo kuti wamiririre. Munondoziva asika kuti bhero rinoburika ipapa. Rekai tigoona kuti zvichapera sei. Tinoramba takandoringa. Nhama taikwekweza ari kuratidza ipapa kuti avhundutsiwa chaizvo namunhu anofungidziwa kuti ndiJojo Charamba padandemutande reTwitter anosenzesa zita rokuti Jamanda wakomana pakaita kunyangariwa. Atonzi ndoda kutokubhinya iwewe. Iye anga abvunza kuti ko iwewe munhu anonzi Maria Charamba anoti wakamubhinya iwewe, chii chiripo ichocho, chii chakadaro ichocho, zvaakazotekaira sei? Kuno aiwa abva atonzi ndakatomirira kubhinya iwewe wakomana. Paribe chizvino apa. Rekai hedu tigoona kuti zvinoperera kupi. Apa Sadhaki yaita musangano uya wayanga yakareketa pabodzi pono East African Community wachiita pabwodzipo wamunangarwa wakaenda ikweyo nozuro nyasi wabenhuka tikati rekai tione kuti zvinotekaira sei. Waifungidzira kuti kune zvinhu zvichaitika wamunangarwa wasipo. Munoziva pamaitirwo ezvinhu izvi. Dipfamai henyu mhanduwe muchazvionera. Nyasi kwaburika kutoti kwai maovheti okubulawayo aenda kopuwa zvokudya mhanduwe mbodzi hwii wese basi washoma wapuwa iwawo. Kwai wanyepiwa kuti zvinhu zviri kubva kuna wamunangarwa. Haidi ya zviri kuningisika kuti kutsvaka kuti aite vanhu vanoitawo mabhururu ache panguva yakadari. Rekai tione. Asi dai wari wamwe zvinhu munondotora mhanduwe munondotora, asi kana nguva yekuti chichaye yasvika munoziva kuti chiri kuchaira vanhu vese. Hwii kuti chinoda kuti chinakidze vamwe. Panenge pakatonyangara ipapo. Rekai tigozviona kuti zvinoperera papi. Asi tikuhwadziwa fani nezviri kuitika zviizvi. Vanhu vakahwira rusunungo nyika vanofanira vari vanhu vasingachaite kumirirako kuunganidziwa somapeta atsvairiwa kuti vapowo zvinhu. Aiwa zvinohwadza izvo. Mapurisa ari kunzi agotiwo tagara izvezvi takavhura nzeve nomaziso kuti vanhu vanenge vada kundoita zvokuratidzira kana kudii kwese kwese kunyika tobva taita kutosimuka nosimba. Haidi kana tichikunyepai kuti kuno zviri kuitika wari kundogwauta wega wega nimhanduwe paribe kana amba wabvunza kana kumbodii wabva wandomukira kureketa wega kuti takamirira kuona wada kuratidzira. Rekai tizvione. Asi wari kukanganapo kare kuti bumbiro romutemo wenyika rinobvumira kuti vanhu waite zvokuratidzira kana wachida. Ikodzero dzavo idzo. Kodzero dzevanhu mhanduwe dzinofanira kuremekedziwa kama. Rekai tione ipapo. Kwai waitengesera kumusika woMpare kwai wari kutosvika zviuru 4 vane mazita atagoburitsa mazuva apfuura. Vamwe wacho wari kuningisika kuti munhu mubodzi andori nenzvimbo dzakawanda dzokutengesera. Iwawo kwai wakaita kutanikiwa kusiyiwa wakarembera mhandu yesombasha dzaitanikiwa padara kusiyiwa waribe kana mari. Apa wanga wanyepiwa kuti kwai todawo kupai mari yokuti mugotora mukone pokare kubenhuka kotengesa zvinhu zvenyu. Asi mari yacho patinokupai inobenhuka iribe kana kuberekana. Zvakamboitika kwani izvozvo. Neyo mapfene aya madiri aya anoita mari
Rikaiti zvoni iyongo akatofunga kutoti tanota mhanduwe peno vamwe wangu watoita kuronga kuti ndikatora mari ndochiita izvo kuno waita kudzva chaiko kudzva mhanduwe pakanyangara panorwadza ipapo. Wanhu weZimbabwe wanogara kuno dzimwe nyika wakatumira mari inoita zviuru zvinomwe wakatumira mari inoita mabhiriyoni mazana manomwe 2.7 billion US dollars pachirungu mugore ra2024. Ipapo panobva patokunyepai kutoti wakomana zvinenge zvatinya, mafoni anenge ari kuramba achindopfuura nokupfuura, wakomana goti yamurai. Ipapo ndipo panobva paita kuningisika kutoti paribe chisvinu idi, asi regai tigoramba takazviringa hedu kuti zvinoperera kupi, tinenge tiri kunyepai zvinenge zvichiitika. Mushaya wanhu ari kuningisika kutoti peno akutaika nzero kureketa kuno agoti aiwa makambani kusanganisira masitoro wari kuita makambani ari kupfika aya, aiwa wari kutungamira makambaniwo ndo wanotadza kuziva zvavanofanira kuita. Ndosaka masitoro nemakambaniwo ari kupfikiwa kuramba kuti ndo wari kukonzeresa. Wakomana kana pakaita kudaro mhanduwe aidihwi, zvinoita kurwadza. Kambaniyo Ekoneti yaramba yakanyarara kureketa kuno, iribe chairi kureketa kuti chii chaizvo chiri kuitika, asi wanhu wari kuramba wachiburika zvatagokunyepai kuti inenge yakabatirwa dandemutande rayo nemakororo. Iyo wari kuti aiwa paribe makororo, asi wamwe wanhu manje watotanda ipapa kutambira manhamba paWhatsApp, ari kuvatumira meseji dzo zvakawanda kuti wachiratidza kuti wada kuwabira. Mhanduwe idi wanhuwo kuNigeria, wamwe kuIndia, wese manhamba ari kundowabata iwayo, wobva watoona kutoti paribe chisvinu apa. Regai tigoramba hedu takazviona kuti zvinopera sei, asi kana zvikaburika kuti pane zvakaitika kuEkoneti ko vanofanira kubhadharisiwa choupenzi. Toda pavanhu vanoita kutamba neupenyu hwavanhu kudando. Anonzi Richard Sande kwayagopuwa madhora $250 US dollars pachirungu pokare notikiti robhora rokuenda kubhora mwaka uri kuteera yuyu wese, achienda chero kwaada mhanduwe kopindira, anenge achienda kopinda basi. Pokare kwaya kupuwa gore rokutambira doro achimwa hache mahara. Unobva waita kuzvisaya idi wakomana, kutogara kutoti ndiri kuda kumwa doro mahara. Iyo kamu regai hedu tigoona kuti zvichaperera papi, zvinenge zvichitekaira sei. Asi aiwaba izvi zvidai ndirini ndatozviramba kuti aiwa mundipa urombe, ndosiyana nazvo zvedoro zvizvi. Zimbabwe kiriketi ipapa iri kutamba nyasi, iri kutamba ipapa, asi zvinenge zvikuningisika zvinoba izvi heno kuti warumboita sei wakomana wacho. Wanotanda kurova bhora riya ndio wanofanira kutanda, watori nosimba, asi hwendo huno wanenge ndio wari kutonetseka. Heno unobva waita kuzvisaya kuti zvinenge zvimboenda nopapi chaipo, asi ticharamba hedu tichiringa kuti zviri kutekaira sei. Ipapa tikaringa dziri kuitika pasi rese, ndoona kuti Trump agoisawo nyika yeSouth Africa pazvirango zvokuwarambidza mari mhanduwe kuti ndichakupaiba mari, kwaino kuti imi muri kubata warungu vari ikweyo zvakanyangara. Pokare abva atoti ipapa taakutoda kutoti warungu vari kuSouth Africa vorudzi rwechiAfrikana ngavagouye kuno kuAmerica sowapoteri, tigovabatsira kuita upenyu hwakanaka sowapoteri. Kuno iwo warunguwo masangano anovamirira ana AfriForum nana Solidarity abva atoburika achiramba kuti aiwaba tikuzvidaba izvozvo kuno
Ewo kam ndiwo pokale wakanga waenda kuAmerica koonyepa wachida kuti waone upowa mari. Kuno mari USAID yakabva yapfikiwa ipapa ndopawaakuchiita manje kukuwara kuti orerere hino kuti takaita sei. Kunonzi kuiochera mhanduwe pakanyangariwa chaiko. Rekai tione kuti wanoipedza sei. Apa hurumende yeSouth Africa yandoti tiri kuzviona zvareketiwa naTrump zvaitiwa naTrump zvinotonakidza nokutoti ari kutora vanhu vasingasviki zvikamu 10 munyika muno. Wari ndo wagere nomari dzese ari kutovati ndowongawo yekuita wapoteri, asi wacho wanofanira kuita wapoteri achidzinga aidiwi. Zvati zvambooneka izvo. Rekai tione zvedu kuti zvinoperera papi. Mapurisa eSouth Africa mhanduwe wagosiya izvo zvokuita vachena kuti vanovaita madiro aJojina. Ipapa kwai kuno mumwe muchena akanga asungiwa akatounzirwa mukadzi wache nombasha zvimwe zvinhu zvaanga anazvo. Hei achibvumiwa zvisingabvumiwa muvanhu wese. Kuno ipapa rekai tione wati wari kuferefeta. Tichanyaramba tichiringa hedu. Musangano waitiwawo SADC no-East African Community wabvumirana kuti kuitiwe runyararo kureketa kuno izvezvi kwainga zvitoitiwa. Pokare mapato ari kuita kunyira nyaya yanga abenuke pokare kuRwanda nokuNairobi kuti waapedzise nyaya dzakatomboka nyaya ipapo. Pokare wati wakuru wemasoja vanofanira kusangana mazuva 5 ari kuteera waronge kuti woita sei noguta roGoma nokuti riri kutogoma ipapa kutogomera chaiko. Rekai tione hedu tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvinano papi. Kaatikidzwa kanyasi waIsraeri kwai vachiri kukanda mabhomba mhanduwe. Mabhamba ari kukandiwa kwaizvo zvaari kukandiwa akanangana noHezbollah. Rekai tione kuti Hezbollah vanenge vachiita Hezbollah chere kana kuti vanenge vachiita sei nomabhambu iwayo pavanenge vakwiwa nawo. Tinenge tichikunyepai mhanduwe. Tiri ipapo svondo rino tapeta zvirauro ndini wenyu mhanduwe onhawo.